pane imwe nhayo ndira ndiri kubvunzei zvakare imimi semunhu waMwari kukereke kwenyu kwamunobata muri imimi munokurudzira here kuti vanhu vatange kuita bonde vasati varoorana? Alright, ndofakanyanya ndakaiparidza manje tine 2 marriages atinawo. Yes, God says no sex before marriage, anditika that's the law of God. Anditika mutemo unoti usauraya, Moses akauraya mutemo. Anditika then judgment shall come. Adam usajika muchiro pakati ndokubva adya. Anditika Mwari vanisa mutemo. Mwari vanongoti munhu warara naye pekutanga, that's your husband. Munhu anokubvisa the virginity. Anditika then ndo anonzi original marriage. Kurati panorara nefirst whether uri murume, it's not about mukadzi chete. Munhu wese akubvisa virginity yako ndo ari kurekodwa kuti it's your marriage. Anditika kana uri mukomana warara naye first ndo ari kunzi ndo mukadzi wako. Kana uri mukadzi futi that's the same. Anditika but nenyaya yekuti vanhu zvawanda taakuziva bonde tichiri vana vadiki 10 years 12 years. Anditika vozorora kumberi yakunzi marriage inonzi marriage but yakunzi grace marriage. Yaye grace yekuti Mwari vakungokunzwirawo tsitsi vokupa marriage yoti ndeyako. Anditika mese mabva ako makavhuriwa. Anditika iwe wakavhurwa nomwe wako, ukavhurwa wako, ukavhurwa newako. Anditika Mwari vakuti vanhu vakavhurwa vese vachienda kuchipa iwe marriage. Anditika but God is slow to anger. Anachirati mutendeuke. Anditika but hazviri kuti zvamakaita Mwari vanojaja kuti fornication wakarara nemunhu paipai yakutonzi mhosva. Anditika unojajwa by that. Anditika saka Mwari vanozojaja but hazvibvumidzwi, it's a sin. Anditika but vanhu vese vari kufall under that sin because hakuna ari kuroora ari virginity. Even kwada muwana mazuva musikana umwana zvinogona unogona kupedza nguva yako. Anditika chinodiwa unogona kushaya munhu ari virgin. Anditika chinodiwa ndechekuti kutsvake munhu wako. Anditika yes hazvinorwadza ungoti auzoboza vamwe vanozotya kuti zvino munhu akasakura apa kwakadzoka akasakura futi aiwa zvinakana basa rese unongoroora. Anditika because even munhu wacho alright ukamuroora mane 20 days ari virgin. Anditika kana dangoura zvakafanana vanhu vari kufamba mustreet vese maura. Anditika hazvirei kuti vakatanga vari maure. Vane munhu akatombomuproposa first time akanzi ndokudo maybe akavimbiswa marriage ndobvabviswa virginity. Anditika but azochidaro mbazoti zvinhu zvinenge zvinonaka zvireka ndirambe ndichizviteverera stereka. Anditika ndobva atanga kuzviteverera stereka. Anditika but akatotanga ari virgin akatobviswa nemunhu 1 asina varume 2 kana 3 akarara nemunhu 1 akuna munhu anorara nevarume 2 kuti abve virgin ane 1. Anditika munhu atanga akazvakanaka then ozonati zvinhu zviri kundinakira ozotanga kuwanza. Anditika kana kuti akuda futi kutsvakisa mari. Anditika akuna kuti chinhu chokunondipa mari keje. Anditika akutanga kuzvitsvakisa mari. Anditika but Mwari havabvumi no sex before marriage, that's the law of God. But nyekuti vanhu tiri kutadza saAdam. Anditika that's why pachinzi yandastaura kuti inonzi grace marriage inonzi second plan. Anditika Adam atadza akazopfekedzwa hembe but anga anadzo hembe dzokumashure but dzainzi original hembe dzokuti dzaisachinjwa dzakazopiwa naIsraeri murenje pakafamba 40 years murenje bhutsu dzichinzi dzaikurira ndocheche the originality yemunhu. Anditika but after munhu atadza anobva azopiwa hembe. Anditika even pazonzi wakuzowedzera mapenzi ekuzvara, it is now after the sin. Anditika saka Mwari vanokujaja vozongokuregerera vozokupa the second chance saAdam unzi alright takukupa hembe takudi but izvo now is now up to God. Ndo mamarriages esaka tikangoti 99% kana almost ese ma grace marriage. Anditika zvangu zvinyasha kuti mukwanise kurarama but otherwise marriages saka hakuna munhu asiri divorcee. Munhu wese zvaizvosera mishora madivorcee. Anditika munhu wese is a divorcee because iwewe munhu wakarara nefirst ndomukadzi wako chaiche chida inonzi original marriage. Anditika makatozi hakuna munhu anoroorwa nemunhu akarara naye first. Hakuna handisina mbozviona vachoma. Saka tingoti 99.5. Anditika saka almost vese ava anditika muri madivorcee. Saka musasera muchiseka madivorcee munoti akaramwa nemurume newe wakatoramba una kuboza wako makasamusiyana kana munhu akabvisa virginity. Wakangofana nemunhu akabva kumurume, munhu abva kumurume nemunhu abviswa virginity unoroorwa nomwe munhu makangofanana mese muri madivorcee maroora. Anditika muri vanhu vakambobva mamarriages enyu makuchingopiwa yenyasha. Alright. Right. Panomwe pandoro nazonzwisisa. Matimi munhu wanenge watanga kurara naye ndio unofanira kuita marriage yako iwe. Alright. Semuenzanisa. Tomboti inini ndatanga kungoita bonde asi vandatanga nokuita bonde nemunhu anenge akatomboita kudhara bonde ini kangu kari kekutanga. Ndinenge ndaitawo chivi here ipapa. Waita chivi. Iwewe handiti uyu ari kunzi original marriage yake ndeiyi. Iwo ari kungokubvisa iwe uri kutorekodhika kuti watova marriage. Ko ndisina kuzviziva kainini kuti munhu ndo zvaari uyu. Alright. Iwo hauna kuziva kuti iye munhu arika. The law it says. Andika even ora ngadzokere ku Old Testament. Papasina mutemo wakazouya after Moses, Genesis. Exodus yakafamba yes. I don't know not Exodus, Genesis. Vana Moses
anoti Moses, vana Jacob, vana Joseph, anditi kaenda kuEgypt kwakusina mtemo, vana Adam, anditi even Adam zvese zvete papasina mtemo wakanyorwa pasi, anditi but pasina mtemo Cain and Abel pakauraya chitanga Genesis, anditi panana chapter 4 anonzi wauraya yatori mhosva kuuraya. Moses bazo ne mtemo Exodus after mini kuda 1000 years kana 800, anditi kana more than 500 years, anditi akuti ukauraya saka vairamba nenzi zodiac the nature, anditi so the nature ndo yanga ine the law, anditi saka nature ine the law, anditi nature is a first preacher. Saka iwewe chiro katenda handisi kuziva nature iripo, kunzi nature is the first preacher, saka hapana excuse before God kuti handizvizivi. Iwo munhu wese akuna asingazvizivi kuti uyu hasi mukadzi wako, saka whether waita intentionally kana nekusaziva, my people they perish they lack knowledge, hazvina basa. Anditi iwo nhasi you cannot justify mukoti kuti chiro katenga phone watengesero but kana yakabiwa kabata vane vanongosunga iwewe, anditi vanoendesa iwewe, saka hakuna excuse whether wadi as long wangorara naye warara naye wanga wakamuroora here, handiri kuzati havuna kumuroora. Saka izvo mind yekuti uruzati hana kuroora munhu but ndikurara naye, iyo mind ndo yaunojajirwa naMwari zvokuti angari virgin hazvina basa newatobvisa iwayo ipapo wakutonzi because chiri kurekodwa in heaven ndechekuti pari kubhadha blood rako ripapo ndo patonzi marriage ndo zviri kurekodwa, neti kuti wararana but blood rei pari kubudza samunyanzi panoitwa virginity yemunhu pari kubudza blood, saka zati blood pari kungospila rera, nditika ndo irunzi ndo yatorekodha in heaven, zvinobva zvatongoti automatic. Anditika sezvamunoita imimi kuti mari chingopinda message baitusa kuti watoreceiva message, ndika zvinhu zvakatosetwa, so the blood pari kungoti da wakutorekodwa kuti kwatova nemunhu ava ene adult wako, anditika arora, anditika saka iwewe saka zvokuzoti waita nani kana akada kana akadi hazvana basa, anditika zvafanira vanhu vakarepewa, anditika munhu anogona kurepewa, anditika arepewa akutozviuraya, anditika akufa kuzviuraya neizvozvo, anditika zvinhu zvinowanika sometimes we cannot control those things, andika chikuita semunhu kuti wakarara naye zvatopera, anditika